Muri ya Zimbabwe nyana na kubatire mzuwara nasi inyaya ya Nelson Chiripanyanga. Nelson Chiripanyanga murume iye aurai wanevaskana 2. Mwajona ni 16 years, mwajona ni 17 years. Ndiju kutambere ipanu pa Atari 263. Kana uchiri mnyuwa ni kusubscribe mahara. Nyanda ya nezuwe mzuwara nasi inyaya iyo yetika iku kusotli paki. Ye murume uye anunzi Nelson Chiripanyanga. Nelson Chiripanyanga alikunzi iye akakecha vana ava. Mwajona ni 16 years, mwajona ni 17. Apu pavaka zotaza kunzugisi sana bari pakati pekuita bonde. Zvisinei Nelson Chiripanyanga akabaiwa nechinhu chishapu akafira pasipoti. Unenge wakuda kuzvinyirira vana nekuti vana iye Nelson murume iye ane 33 years. Ende nguva ino yatiri zvinhu zvaoma vana vakupotera pakuita maprostitute. Wakafamba kwakawanda wakaita sekuhopi unowana vana vari maprostitute vakazara murodhi. Tinokumborota zvinofuka comment section. Kwenyu zviriko here zvinhu izvi? Kutaura kwatiri kuita vana ava vari mumaoko emapurisa hatisi kukwanisa kutaura master avo. Nekuti havasati vasvika makore 18 yekuti vanokwanisa kutaura kana vapara mhosva. Nokumboroita zvinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Nelson Chiripanyanga rest in peace, asi wainge washayei Nelson Chiripanyanga pakuzonokecha vana vechidiki. Zvisinei ndonyatisangana nayo muzuva ranhasi. Much love.